Taurai tinzwe baba. Aiwa, taura chete kuti chikomba chemukadzi wangu. Chikomba chemukadzi wangu. Wanzwere shamwari. Hanzi chikomba chemukadzi wangu. Chii chenyu? Uyu chii chako? Ha? Mise mombe chimina. Nikudzeni. Besides mkwasha, chii chako? Kama wakupandira wangu. Ha? Mkwasha wako. Ane chimina makatiza kwamambo Nyamaropa vaisire mbudzi nhatu. Takafanana Nyamaropa naBushu takafanana. Ende tinowirirana zvisingaiti. Anozviziva asi tozviziva. Anozviziva nei? Kana musi wako asi masabhuku akakuti ichi usazoreva Bushu nokuti ndinongokubata. Saka musareve waNyamaropa kuenda kuita zvisizvo muna Nyamaropa. Ndinongokutongai zvimwe chetezvo. Vaisire mbudzi nhatu dzinobhadharwa asi takubuda nhasi. 40 dollars pambudzi. Ndoda kuti mumwe mambo wangu azive kuti ini handimuregereri. Kana makudaidzwa kwamune mambo Nyamaropa munoenda muchimhanya. Yes. Nyamaropa anondifuna kuti Bushu kuno kuti ndine nyaya yani Yako. yako yandiri kubata. Semabatira ndine nyaya dzani. Hamuna kuenda. Nzwa 5. 5 ani? Nine guru. Amaenda darwa manyamaropa here? Hauna kwanisa kuuya? Vakati havasi kukwanisa kuuya, tozouya svondo nano panguva takaenda kurevo vadaidzwa namama vaisirei. Hapana akakura musoro kupfuura dareka dare ndinondokura musoro kwauri naidzodzo futi dzimwe nyaya futi dzakakosha kupfuura inendo yedare ramambo rine basa. Chema chema mutongo tidzikise. Chema mutongo tidzikise. Eh? Mudzikise mudzikise mbiri. Dzanya maropa kuti dollars pambudzi. Mbiri. Endai kumatare kunotongwa nyaya dziperi. Mombe yechimina tinoda ichifamba. Mombe yechimina nembudzi yayo toda ireverera kuti muno muno pasi paita ziso. Pasi paita sei? Ah, pana tinotangidza kutonga mumwe hama yako. Nditembo biya yangu ke. Hausi here? Umwe hausi wewe wandinoziva. Kachira hama yangu kuti. Saka ndikutonga hama dzangu muno. Ndokubatsira mese muzive kuti chimina hachiita sei? Iwe mukadzi wemunhu waunotanga unochimutanga sei? Vangana sina roorwa muno. Sunzai maoko mungoonekwa. Vakawanda. Eh. Uda mukadzi wemunhu ari kuchekerwa nomumwe munhu. Iwe wakanyanya kupusa zvokudii nhai? Zvokuti iwe vanhu vese vada kukujairira. Muisirei mombe dzake ina. Ana handisomboita zvemafani. Munhu anonyenga mukadzi wemunhu. Hana yangu ndirova izvo. Ndogara ndisipoka. Ndotorerwa. Bvunzo ramba chindiwanira vainzi hotel. Iwe wamboti kukwasha akaroora ini. Mukoma wakaroora ani? Wakaroora ani? Eh? Mwana mukoma. Saka wazoyo wakabika vanani. Vari kumhanya minda yakarimwa. Zvino tinoda kuvagogodza. Ngabva uyu ngatipedza ngaende kuseri. Unonyenga ukadzoramba. Enda nomuwa mareza mari yacho toda hafu izvozvo. Ndokunonzi kutonga. Nokuti vanhu ava kuti akuita sei? Siyai chikombo chikombo chamuda kuita muno chakaipa. Chinoparadza musha. Enda unosaina. Gachira uzoti vanhu vese vari kuuya kumwa tiokoro. Wamboita sekunze uko. Hakuna wokovha rwendo rumwe. Apa ndopakuzadza danga. Ndiri kungonzwa kuti kune vamwe futi vasati vauya. Mapurisa. Garai pasi. Kuita sei? Kugovane vana. Yapera. Ino yari ndiko nayi temu. Mutsvaga mukuda kuenda basi. Ha? Aiwa chikomba chikomba yakareba choka. Isai musatoro. Ana mombe mbiri. Dzimwe dzacho dzinozotuma zasi dzakumbira dziye. Tinomupa kachira. Kasi tisati chi. Be careful ne nemusha uyo wauku kupaserengeti. Ndinonanaira uya mazuva anoteera. Shopu inovhara iyoyo. Inotsvaga mari. Tapedza naye ko? Asi ngaasiye mari yanyamaroko nokuti vakuda zvinoramesa. Vamwe vachifanirwa kutonga nyaya izvozvi manje vabatwa nezvikuitika. Saka ndokumbira kuti usiye mari yavo. Chimira muchida rinora yati. Anzwa tikokuwa nemombe nembudzi. Ichifamba irevererwe uripo usabate hama. Usati kwakuita zvinhu zvingani? Tatu. Tapedza naye sumuka uende.